Ndavepa live. Aiwe. Chawa mwana woga wewe utkwenda ndanyora humwe. Oh gosh. Ndanyora humwe kana we achipauchiko. Sara Matambiko, how are you? Zviri sei. Let's share live. Tine topic yedu nhasi yatinayo imwe. Uyai, share live. Makadi mbinga dziri pano. Oh, ndimi mbinga muri sei zvenyu. Share live. Come through, guys. Timbo discuss topic yedu yanhasi. Uyai ndakakudza kuti mazano chapota tichiuta zvekudiscussa matopics edu atinenge tinawo. Uyai nhasi tine imwe topic ndainyora pamusoro apa. Uyai timboti mwini ende nhasi tiri kuluka zvakanaka. Greetings, zviri sei Bubuza Mshengo? How are you? Uyai. Let's share life, guys. Uyai timboti mwini nguva ichiripo, so then tizoenda kutonogadzirira kubika tichiteerera nyaya dziripo muchinzwa kuti ndiri kutaura nezvei. Ko mamboswera sei mumamana? Kune chando neiyo flu yadai iri kurwadza mazuva ano. Kikiki ndiri kutomhoresa mbinga ini kwete inini. Sara uri kumhoresa mbinga. Alright, hanzi makadi mbinga dziri pano. Sara ari kumhoresa mbinga dziripo. Dzanzi mbinga muri sei na Sara. Let's share live, guys. Share live. Udzai kuti Dhume Bauya nhasi ane imwe topic, ane new topic nhasi yatinayo. Topic yedu yandaisa pamusoro apa. Tangai mashare tikasvikawo kuzvi100 then totanga Dre zviri sei Dre Rasta. Greetings Dhume B, Juliet Koroka, zviri sei. Ndauya ndine new topic nhasi, tine imwe topic yatinayo. Uyai timbodiscussa. Ende musoro wangu urwadza, guys, ndakakuroshwa nezuro asi kungori dangu bvudzi rikairi, but hey, harisi easy, rinorwadza. Izvo ndikunyatsoa kuti musoro wacho uri kurwadza musoro uyu utakubaya mose umu kuti churi zviri kubaya. Uyai guys, timbodiscussa. Ndine topic yandinayo. Uyai titaure, timboti mwini nguva diki. Timbotaura zviri kuitika mumamana, zviri kuitika mukufamba kwatinenge tichiita mumamana matinofamba umu. Kuti muri kuzvionawo sei. Handimaona topic yedu iripo pamusoro apa iri kuti izvona vakadzi vari kudanana nevarume vakaromba. Varipo here vakadzi vari kudanana nevarume vakaromba? Toisa here phone number kuitira kuti kana paine vamwe vanenge vachida kutaura, vachida kusheyawo nyaya dzavo, vanosheya nyaya dzavo. Kana panenge vanenge vachida kuita private anoita kufona, then vanenge vachida kuediwa vanoita kuediwa. Ndobaya papiko ndimbosheya live, ndoibaya papiko ndoda kusheya ndosheya. Hands dreadlock can be pain sometimes. Rangu randionesa moto Dre. Randionesa moto kana riri serasta iri. Ndakarikuroshwa nezuro saka musoro totorwadza, haridi kana kutosumuka kuti ndirisumudze kudai so. Haridi, riri kurwadza. Ipo ndakamuudza kuti kurosha uchiita zvishoma nezvishoma usandirwadzisa. Because riri kurwadza, rasta racho riri kutorwadza. Abaita zvishoma nezvishoma. Unorwadza nyotsowa kuti churu. Naimi zvandakatonaka, naimi zvanditoriwo nefesi yakaglowa naimi.
saka nguva zhinji yandi ndichizitorera pasi ndisiri kunyatsozviona kuti ndiri mukadzi akasvika. Chii chinenge chichiitika? Zvandakatosvika nhai medu inga ndakasvika. Ndakasvika. Uyai guys, hamusi kuda asi hamusida kuti tiite live it. Hamusida kuti tiite topic iyoyo here. Because hamusida kushare live. Share live. Share guys. Ndiani kungandisharewo live. Toshare kunani. Share guys. Share live. Share guys. Share. Ndakatomirira kuti tiwande nhasi ndite topic iyoyo yandoda kutoti tiningirire. Topic iyoyo ndo yandoda kuti timbodiscuss. Titomboidiscussa topic iyoyo. Timbonzwa kuti zvii zviri kuitika vakadzi vari kudanana nevarume vakaromba. Nini mazuva ano ndiri kususpecta. Ndichibva kumusha wangu ndinenge ndakasvikobata mbinga yangu yakaromba so. Saka I'm suspecting something. Ndiri kususpect. I love your earrings and your saka. Vanhu vane masaka vane kadhati kanonakidza so. Thank you Bubuza Mshengu. Bubuza ndoti kudi. Thank you but ukazonyanya kuita kuti ndizvifonereka ndogona kutongozvifonera so kuti ndikuluka ndizvo here. Ndikunyatsooluka here. My earrings akandifita here. Ndikunyatsoonekera zvakandifita here. My earrings acharipo. Ndinogara ndakapfeka zvima earring. Akandifita here my earring. Ina ndigoni makeup but ndinogona kuisa Tembi bebe. Hanzi chokwadi tine Saramata, hanzi chokwadi tine kadhati nemasaka. Shuwa here une saka. Tembi bebe ndokufarira singaita meno sitara kurongo ndinakidza kudana chiro kauya ukasauya pa live so unotoziva nhasi Tembi bebe anga asipo. Share live ndisharewo live kugroup Tembi. Nhasi tine nonzi chi topic yatinayo yevakadzi vari kudanana nevarume vakaromba. Wakazviona sei kuti munhu wandiri kudanana naye uyu anenge akabata kana kuti uri kuzvifungidzirawo sei kuti munhu wauri kudanana naye akaromba ende zvinoonekwa sei kuti munhu wauri kudanana naye uyu akaromba. So uyai tidiscuss, uyai tise musoro pamwe chete, tite kuponda nhamo yacho yose tiri pamwe chete, tite kutswanya musoro, tionesane, titaurirane tiri pamwe chete, tiudzane tinzwe kuti zvinofamba sei. Vanodawo kufona, vanodawo kukwira vachiitwa aid then mondiudza ndoku aid hai hani maona. Uyai. Guess what? Ani muri kuramba kuya manheru ndiri kumvenge kumujolo ndiri ku main page. Manheru ndichaenda kumvenge kumujolo ku main page ku big page rasisimeli osenda asisimeli ku big ravanowanzotambira vari. Ndo randinenge ndine mvenge manheru. So chimboye panapa timbodiscussa kuti wakazviona sei kuti munhu wandiri kudanana naye uyu anenge akaromba. Munhu wandiri kudanana naye uyu anenge akabata something. Hani maona ini wangu mazuva ano ndiri kufungira kuti mbinga yandakasvikobata iyi inenge yakaromba iyi. Ndizvo zvandiri kutofunga so. And then tine tuma topic. Tikatibate iyoyi tikatibate then tozobata yevakadzi vari kudanana tobva tangopedza zvevakadzi zvanhasi. Then mangwana toita imwe new topic isiri yevakadzi. Then toita vakadzi vari kudanana nemaBen 10. Ivo vari vakadzi vachidanana nemaBen 10. Vakadzi vechikuru vari kudanana nemaBen 10. Imwe iyo new topic futi. Dziripo 2. Tete chiti tikati tswanye uku tosiya. Toenda kusaidi kutombonotswanya kusaidi tosiya. Handi. So totanga nevakadzi vari kudanana nevarume vakaromba. Iwe unoti kudii? Unozvionawo sei? Wakazviona sei kuti munhu wandiri kudanana naye uyu akaromba? Ende chii chiri kuitika kuti ufile kuti munhu uyu akaromba? Vanoda kufona regai tise nhamba yekufona kana kuti vanoda kuedhiwa munouya
toisa namba. Sisimeli muri sei from Mukoma Chester Mugari. Muri sei Sisimeli vari bo. Ari kutaura ndidhume B. Sisimeli vari bo zvavo zvekuti 100%. Ari kutaura kamufana akaosoka mukane undururani. Kana pota kachitaimira kana vasipo kuti zvambu mukati mupeji kuita zvako live. Karimo zvako. Sisimeli vari bo vari kubasa. Vanenge vari kubasa ukoona dhume B achipinda achita live kudai. So ndenda tomboya ndimbokuvaraidza zvangu. Tombovarayidzana zvedu tichidiscusawo dzimwe nyaya dzinenge dzinotapira nemaona. Handakakudza kuti mazuva ano ndomboitawo munhu ari serious. Ndomboyawo nezvinhu zviri serious nezvinhu zvinovaka. Kwete kuti ndingoramba ndiri munhu anongoda kungoita zvinhu zveviolence kana zvinhu zvemujolo zvinhu zvisina nebasa rose. Ndinombotaurawo mapoints 2 3 mobva mamboona kuti kana iri nguva yekutamba toita nguva yekutamba, kana iri nguva yebasa takuita zvebasa. Saizvozvi ndiri kubvunza kuti ngachitaureika vakadzi vari kudanana nevarume vakaromba nevakadzi vari kudanana nemabheng 10 munonzwa sei? Ende zviriko here zvekuti uri mukadzi akaita seni dhumebi ndoswero danana nekamwana kane 19 years? Munonzwa sei? Regai ndimbokutsanangurira saidi rangu randinoziva inini revakadzi vanodanana nemabheng 10. Sati ndatsanangura ndoda kumbopa zvangu ekusaimbo. Mazuva ano momboziva here kuti vakadzi variko. Mazuva ano vakadzi vari kuita musikawa. Ende futi unotowana mukadzi achitori mumota yechikomba otosvika otosiyiwa pamba apa, atosiyiwa pagedhe otoburuka kumurume otonyepa otoshedzera kuti muno mujonu, otoshedzera kuti ndauyiswa nebhoti. Izvi haisi bhoti, chikomba hama mwana chatoya chikamusiya uko. Imi baba vomwana muri vavazivavhu. Because mazuva ano muraramiro uri kuita vakadzi ndio vakutoita musikanzwa kunyanyanyanya kudarika vanhurume. Mazuva ano vanhukadzi ndio vakutouraya varume neBP. Varume ndio vakutourayiwa nevakadzi. Zvakare zviya zvekuti vakadzi vaiswero chema vachichema murume wangu wazodai zvazodai zvanga zviri zvakare. Iko zvino vakadzi ndio vanda kutoona vanenge vakutouraya varume nemaBP. Ande unyange ukada kuzvitarisa ukada kuzvicherechedza varume ndio anotofa neBP ende atourayiwa nemukadzi zvisingaiti. Right, ndinoda kumbokuudzai kanyaya kangu. Ini ndichiri kuchibhishu mazuva ndaimboenda kuchibhishu uko. Mazuva ndaenda kuchibhishu. Munomboziva here kuti kwaiuya kunotouya kakachibhenteni. So mabhenteni ivava ndio vatopanduka zvisingaiti. Unowana bhenteni anotoda kukungurutsa rino gadzi giant gadzi rakakora gadzi chairo kuti nochiti richifamba apo notoona kuti hairi gadzi. Rebecca Badza zvise wotoona kuti iri zvarinenge zigadzi. Chitarisa mwana wacho ari kutokungurutsa zigadzi iroro mai mwana achitokungurutsa. Ototi wamubvunza kuti kona iwe mwana unozviitire unotonzwa wototaura kuti anzi vakadzi vakuru ava mazuva ano ndio vari kutonherera. Ndio vatori neyese ndio vanotogona kubata varume. Chii chakadaro zviriko here guys zvinhu zvakadaro? Zviri right here zvinhu zvakadaro? Zviri noma here zvinhu zvakadai? Wendi zviri sei? Eutasi zviri sei? Zviri noma here zvinhu zvakadaro guys? Ngatiudzane chokwadi. Zvinhu zvakadaro hazvisi noma. Filawo ungave iwewo mukadzi mukuru iwewe uchidanana nemwana ane 20 years. Mwana wezera rako. Alright, sei nini mwana vangu? Ivy Shumba zviri sei? Inini firstborn yangu wakanditarisa ndakafita kuti firstborn nemakore mangani? Firstborn yangu inini ndine 33. Firstborn yangu inini ingadai ine 14 years. Akashaika 14 years. Vasikana iko zvino vana vari kukurumidza kukura nechikafu chiri kudyiwa kana kuita sei vari kunzwa kuti mazibhodhi. So zvakasiyanei kuti ndafamba kudai ndanyengwa nemwana ane 20 years. Unofila sei? Unonzwa sei muviri mako? Haunzwi kunyara here kana kuzvinyarirawo? So kuti izvi zvinhu zvandaita izvi hazvimake sense ende zvinhu zvandaita izvi zvinobvisa unhu. Ungarifambe here dhoo kubuda panze kungonzwa kuti kufamba naye bhenteni wako kuenda kwaunoenda une kabhenteni kako? Haufili kuti ndinenge ndiri kuitisana nemwana wangu?
ndorowa nehana ini zvinorovesa nehana but tichifamba kudai so munzira muka tikusangana nevakadzi vakawanda vari kuita izvozvo ende vachitokungurutsana nato tumabhen 10 vari kukungurutsa vachitoenda nemabhen 10 ende vanhu havasi kutombonyara mai mwana havanyari mazuva ano vanhu vamazuva ano havatombonyari havanyari zvisingaiti unotowana mukadzi mukuru mukadzi ane 40 something yakadaro years achidana nemwana ane 23 years ende ukada kutomutsura unotoudzwa kuti ama mwana dzikamai hamuna chamunoziva bhen 10 ndiye ari kutoita ende bhen 10 ndiye ari kutogona ko zvasiyana chiko zvinosiyana here zvine musiyano here zvine musiyano here naimi ndiribvunzewo zvine musiyano ko dzine musiyano here ndoda kubvunza kuti dzine musiyano here kuti unozoti yabhen 10 zvine musiyano here zvekuti munhu anozoti yabhen 10 hanzi kabhen 10 unotowana mumwe munhu achitoti ama mwana kabhen 10 kaya kakandicheka mai mwana kakanyatsondisheke ndiudza kakandizhezheudza kakandifamba wena zvisingaiti ndibhen 10 iye mai vakuru vari kutaura zvabhen 10 ane 20 years ivo vane 40 chakadaro mai vakuru vane 35 vari kutaura zvabhen 10 ane 23 years kana ane 20 years zviriko hereka tiri normal here asi nyika yakuparara here nyika yakumagumo here gaiska zvimwe joisi zviri sei zvimwe zvaakuitika mazuva ano zvaakuitika hazvisisiri normal ende iwo mabhen 10 acho unotoona anotosiya vasikana vezera ravo kutomanyira kutoti anotoda uyoyo utomubvunza kuti ko chii chiri kuitika kuti iwewo unge uchida kudanana nemunhu mukuru akadai sonotohwa utokudza kuti aimi momsi mambuya vakadzi chikuru ndo unotoita kakudarika zvasikana zvidiki izvi ndakambobvunza imwe shamwari yangu so ndofarira kutamba nevakomana vechidiki so nevakomana ndo mafriends angu kashoma kwandoona ndine vasikana ini mafriends angu ndongogara achitaura ndotamba nevanhurume hanzi kana kupinda naye mumachira kumubvisira hembe here amana mwana wako shuwa apa anofamba achitokutaura kuma ipapa hunyepi ende zvimabhen 10 izvozvo manje inotokutaura ende wanzi watongobvisa hembe wapinda naye mumachira anotofamba utora kuti mai mwana ndakabata zihevhi mushina rangu mai mwana mbuya iyaiya ndakaipfugura so ndikaikotamisa ndikaiitisa zvakadai ndikadai inotaurwa mabhen 10 haana sikireti ndiwo mabhen 10 aya anozotitora mapikicha ayaya ndiwo mabhen 10 anokonzeresa kuti manudzo angozara pese pese zvaakulika izvi nyaya yemabhen 10 iyi hanzi ivo vana ivavo ndo vari wrong man hanzi ndo vari wrong man nesuwo vanhu vechikuru nesuwo tiri wrong vana vari wrong nesuwo vanhu vechikuru tiri wrong nekuti iwewe haungabvumi kudanana nemwana uri kutonyatsoona kuti mwana uyu kukutiza muratadi sadaro nesuwo vakadzi vakuru tiri wrongwo futi haunyatsoona here kuti uyu mwana uyu wandiri kudanana naye uyu mwana uyu wandiri kudanana naye uyu muri kunyatsondiwa here network yangu ndikuona kunge iri kupota ichikatakata asi mwana wezera rangu unofanira kuzvionerawo wega kunyatso kuzviziva kuti iye harisi zera rangu iri wanzi wangodana nebhen 10 pavachaungana vachienda kunogara mumabhiriji vakutoratidzana mashuga mame avo mabhen 10 kanoisa mafoni mai mwana muri kurovana mai mwana hautombozivi kuti foni iripo mai mwana foni itorioni akutoratidza vamwe wake vanenge zvine zvakagara kumabhiriji kuti usaone ndakabata zihevhi mishini ndakabata chimhama changu tarisaone ndotoita kuchikumburu ende vari kuita makwikwika vanenge vata makwikwi vanotoudzana kuti ndigonzi ndakundiwana nhingi uya anodanana nebhen 10 hazviiti ndofarira kutotsvaga wanguwo bhen 10 vakutoita makwikwi ekutsvaga mabhen 10 ende kana vasangana paya murodhi mabhiriji paya vakungotaura nyaya dzemabhen 10 maybe aripo wandoziva asi kushandisa chete hapana zviripo makumbo enyoka
hanzi hapana zviripo makumbo enyoka. Shuwa here Lucy, haudi kumbokwira here umbotitsanangurira kuti zvii zviri kuitika chaizvo chaizvo, zvii zviri kuitika. Uri kumbokwira here umbotsanangura 1 or 2 3 umbotitsanangura kuti zvii zviri kuitika makumbo acho enyoka because maBen 10 andoziva chaivo anoungana agotanga kutishoropodza, agotanga kuratidzana mavhidhiyo kana mapicture ugonyeiwa, ende vanenge vachitoudzana zvekuita kana kutonakirwa newe. Mai mwana kunakirwa nekungokurura kwaunenge wakurura paya washama paya wotoudza kuti ndi kuita kuzhezheudza mai mwana rangu ziyevhi mushini. So gaya uri mai vane makore 30 zvichienda akadaro daro, uri kufukurira mwana wako jira, uri kupinda nemwana wako mugumbeze, mwana Ben 10 akadaro. Imagine chii chakadaro, zvinonyadzisa, zvinobvisa unhu, zvinobvisa chimiro. Ngatikurei tiyo vanhu vangoriwo neunhu. So kungova vanhu, mukadzi ane chiremera kuvarume zvavakangozara ingawana vakazara varume ingawa ndimunoita mbiri yekuti kwai varume tinochokonyorerana. Varume vakazarisa maBen 10 here vasikana 50 years chidana nemwana ane 23 years. Mushonga here gwezo rerudzi ndikakwira ndozikamwa nekuti zviri kuitika muno muRustenburg mbuya vane muzukuru. Oho, pakuda nhamba. Maita foni yenyu muri kuishandisa kana kuti muri kusuka? Muri kuishandisa foni yenyu? Ndipeiwo ndimbopina nhamba. Maiwe ndichifukura ngudumbu nguva iro. Regai ndikupinirei nhamba guys, ndikupindirei nhamba vanoda kufona. Handi vanoda kufona mufona, vanoda kufona mufona. Handi vanoda kufona mufona. Hanzi mumwe Ben 10 chaanenge achida pauri imari, nekuti vazhinji vanodanana nemaBen 10 vakadzi vanenge vachivapa mari. Apa mwana iyeye mari yacho hanzi anonopawo kamubhebhi kake. Sru ipapo haunyepi, ipapo uri kutaura chokwadi. Mari yacho iyoyoyo anonopa kamubhebhi kake. Apa imari yako iwewe yaakusveta ropa, yawamupa iwewe yaakuchikuchira. Imagine gaya mai mari tadza kuzviitira zvinhu zvine musoro munhu. 06117 ndikupinda nhamba asati ndave nefoni guys. Match 2176 pamwe ndichauwanawo blesa achada kundiblesa kuti nditenge mwefoni H2 ani maona. Asati ndave nefoni ndikumboshandisa iyoyi. Good afternoon Fabi. Warida kufona, ndaisa nhamba yekufona. WhatsApp inoita call direct inoita, ndaisa nhamba yekufona. Debra zviri sei Debra hani maona. Nhamba yekufona ndiyo yandaisai ndaufona. Nhamba yekufona vaya vanongachiti vanohla kuzikamwa, anongofona private, hapana nokuziva wozvifonera ipapapa wotaura nyaya yedu yemaBen 10 nenyaya yedu yevanhu vari kudana nevanhu vakaromba ani maona. Wotaurawo topic ndidzodzi dzatiri kubatana, dzatiri kufamba nadzo. Hanzi neumwe uyo asenda pamusoro apo, hanzi vana vacho ivava anenge achitodera iwewe kuti izvona umupe mari, ende mari yacho akutonopa kamubhebhi kako. Manje gaya uri singo akaita seni, uri mukadzi mukuru akaita seni. Pamwe ndawana basa randawanawo kumakicheni, kati ndawana basa rangu randawanawo kwandawana handi maona.
ndatiregai ndiende ndinoshanda, ndapiwa mari yandaenda kunoshanda, ndadzoka nemari iyoyo ndakupawo kabhenteni kaya kakutorawo mari iyaya akupawo musikana wake. Gaya ndine mhuri, ndine vana vakura vekuti mwana wangu atokura kutoti anogona achitoda kuti aitewo zvimwe zvinhu zvitoriwo nane zvine musoro. Is that sense yekuti wofidha umwe mwana nemari yako yauri kushandira imomo, pane kuti utsvakewo munhu wezera rako wekuti munopotawo muchibetserana, muchitawo muchitawo zvinoita. Hani maona mobetseranawo muchitawo zvinoitawo mukati bate muchibetserana muri pamwe chete, moisa musoro pamwe chete, wotsvaga bhenteni wekuti unotokontrola ndiwe. Bhenteni wacho anenge achitati ukatingira ngatoti mama tadhatowi, mwana yanototi ndiwe. Mari yerendi uri kumusponza, ndiwe uruda kumupa mari ye, kuri kungodaiko kapenzura ndo kanenge kachidiwa nevakadzi. Vakadzi ngatikurei, munoreva kuti izvona varume chaivo ukasangana nemurume wako chaiye wezera rako, murume wezera rako, ungashayiwe murume ane kapenzura kanenge kari nani? Ungashayiwa nemurume ane kapenzura kanenge kari nani? Nemurume chaiko anonyanyonzo kukuzhezheudza, kukubatisa imba yose, kukubatisa masofa ose, kukupinyumirisa, kukuisa musoro pasi, kukubatisa tebho, kukubatisa kona to kona, kuri kungoda bhenteni. Ingori shavi yekuda kudyiwa mari chete, shavi yekuda kudyiwa mari yako nabhenteni chete, shavi reurombe chete, shavi rekusada chakanaka, shavi rekungoti iwewo chawabata chose chiparare. Wotongozviudza kuti bhenteni ndiye anotoita, bhenteni ndiye ane penzura yakanaka. Amai mwana muri kusaririra pasine mabhenteni. Chokwadi chakangonaka, ngatiudzanei chokwadi, tisaudzana tichiruma tichifuridzirana tichinyengerana. Chero tikaisangana tikaita zvimamitingi zvedu zvatinenge taita, no teti tichinyengerana nhema. Varikuda kufona network yangu iri kunetsa. Pane uya amboti ada kufona, ndiani atada fona? Ndi Lucy. Fona shamwari, muise kama love nemalikes. Asi malove nacho nemalikes acho hamusikuda kuisa, imboisai kama love nemalikes. Majaira akandichiya live ndichipinyunguka ndichitamba. Musi wandinouya ndine matopiki akanaka, matopiki anoteerereka ekuti mune makaisa musoro pamwe chete hamuchadi kuuya. Tikutorawo matopiki anodakadza, anonakidza. Varikuda kufona fonai, chimbofonai. Varikuda kufona ngatifonei, vanoda kufona ngatifonei. Then tirikubata, ndakudza tirikubata masaidhi ose, tichiti tikabata kusaidhi kutombomira, tikabata saidhi titombomira. Then kozoti hi maka, hello, uya undigreet, uya undimhorose, wamba undimhorose. Wadzidzei nhasi? Wadzidzei nhasi? LO, mathematics, English, NS, no creating. Okay, sharp. Bye. Nzi Meriti Kapfumo zvirise handambokudza kuti nhasi tonomboti tikati taure fulu yangu vasikana iri kuramba kupera. Ndisi kuziva kuti chii, ndinenge ndofarira kumboenda kunobayiwa chitsono. Ini hamuzvioniwo kuti ndofarira kumboenda kuchimutsono, ndimbonoona kuchimutsono nguva iripo iyi. Kana ndiri ndokabera nguva iripo, hamuzvioniwo chii chekuti fulu inoda kutoita 1 week nekubloka. Imi hamuzvioniwo. Something happened vasikana. Fulu iyoyi ndofarira kumboenda kuchitsono. Then tine nyaya yevakadzi vari kudanana nevarume vakaromba. Right, chimirai ndikurutsanangurirei funda kudza ndiri kuti ndikabata uku ndomira. Vaya vanenge vachida kufona mofona muchitaura nyaya yenyu. Vakadzi vari kudanana nevarume vakaromba, ndimbokuudzai one chimwe chinhu chamusingazivi. Right, kana kuti iwewo usingazivi kuti munhu wako kuti akaromba, apo iwewo unenge uchida kuziva kuti chii chiri kumboitika. Murume akaromba unomuona zvito zvake,
iwewe kana uri munhu ropa rako rinoratidza kuti uri mukadzi kana musikana kana kuti musingle right mukadzi nongowisisa shona yacho ndiyo zvandida kutaura. Pane umwe munhu wekuti murume anenge achida laki rako chete, zvinowanzoitwa nevarume vakaromba zviya zviya. Murume iyeye ukaona murume achikuda chaizvo chaizvo kuti anenge achikuudza, anotokuitira ruchengere, achikuudza kuti mari yangu ndinotoita mari kana ndinewe kana ndine chichichichiziva kuti akaromba, ane chipo chachiva pamusoro pako, arida kukutorera laki rako, then oshandisa kuzvinhu zvake zvaanenge achida kushandisa. Hani maona anenge achitosevenzesa iwewe une uchiti uri murudo, mune muri murudo, but iye anenge achitobhenefitawo newe nerimwe diviwo usingazivi kuti iwewo uri kumuiti, iye ari kukuitisa. Iwe uri kuti uri murudo, iye ari kugena newe nerimwe divi. Mai mwana munodananiwana nemi, munochovhiwa mumbodananiwa nemi, dzamara laki riya rapera mpompompo. Vaona hapachina achaona, wanguva chiseko chenyika, wakungoti pawadarika wanguva nemunyama wese kana kuti wakungodanana nevarume vekuti ukadanana nemurume haakuinda hachauyi. Murume wangodanana naye pano nepanapa ainda, anzi mwana uyo hanzi mwana uyo nganyaradza ari kuchemei, ane flu yacho iri kumurwadza singaiti, saka ari kutochema, ari kuchema, ari kuna mai vake ikoko vari kumunyararidza, ane flu isingaiti, saka ari kutonedza zvisingaiti, ane flu yacho iri kurwadza. So ndo pandiri kuti chenjerai kudanana nevarume vakaromba. Varume vanoda kuitisa vakaromba, kutsvaga malaki, kuda kutora chipo chako iwewo chawakabarwa wakapfumbata. Handi munoziva kuti umwe neumwe ane chipo chake chaanenge akabarwa akapfumbata. Vanhu takasiyana, umwe neumwe akabarwa akapfumbata. Uchizvarwa mudumbu ramai vako, munhu nemunhu ane chipo chake chaakabarwa akapfumbata. Murume, pane murume wekuti ane mushonga, anotoona kuti uyo mukadzi uyo wandiri kusangana naye uyu munhu uyu ane laki risingatoiti, ende laki rinotodhonza. Munhu anotoona kuti munhu uyu ane laki uyu, ndikadanana naye munhu uyu ndinosvika kwakati, ndikadanana naye munhu uyu ndinosvika kwakati. Iwe mainhiye unenge uchingofungidzira kuti rudo, wagozivei kuti uri kuitiswa kabisira? Hauna chaunoziva. Munhu iye anenge achikuitisa kabisira wani, iwe unechiti uri murudo, uri kuitiswa, laki rako riri kutorwa. Ine muchiti makazviwanira mbinga, muchiti makazvibatira munhu wangu akaromba, ari kuitisa iwe mai mwana, iwe unenge usingazivi. Asi inini ndinenge ndiri kutosuspect, handina kudana nemunhu akaromba, nekuti munhu wandinaye mazano iye ari kundida zvisingaiti, ari kundida kani. Haiwa, handiri murudo, kuglowa kusvika kunoku nekutoglowa rudo, ndiri mudodo mhai, ndiri kudiwa kokumoti ndaingozopawo Zimbabwe ndotosvika ndotoglowa ndaiso kudiwa, ndiri murudo, ndiri kudiwa. Aiwa, ndiri murudo mhai, ndiri kudiwa kwete zvekutamba, ndiri murudo, ndiri kudiwa guys. Ani maona guys, hapana vanhu here vada kufona matopiki andatoisa ose maviri aya. Poshaiwa munhu andida kufona, imboisaiwo malove nemalikes, isai malove nemalikes, tione tepai paskirini apa, mumboisa malove nemalikes, muchitepa muchikanda, kana kuti muri kumabasa musi kuda topiki. Naimi ini majaira kamuchingondiona ndichitaura zvisina basa, musi wandinenge ndati regai timboyewo nenyaya dzakakosha hamudi kubatika. Munofanira kuziva kuti kupeji kuno kuti tinotouyawo, mukandoona ndiri papeji pano ndichitaura matopiki zvinenge zvichiitika, ende zvinenge zvichipostiwa, zvinoswera zvichipostiwa nasismail kusaidi uko. Inini ndandongouya ndongozopika topiki yatoti ngatiitei topiki nhasi. Ani maona ndongoya ndongoti ngatiitei topiki nhasi, toita topiki iyoyo, changu kungoita malive chete discuss about zviri kutoitika senyaya yemabhenteni nevakadzi nevarume vakarombai. Zviri kuitika yemabhenteni, zviri kuitika. Naimi ndiri kukumbira kuvhunza, maziso angu zviri kukonzerwa nei? Ndiri kunzwa anenge ari kuri iflu.
anenge ari kurema kunge ndine allergy kurema hamene kuti chiri kuitika ndikunzwa kunga ari kurema muno kunge ndinoda kuti akadzungudzungu hamene kuti ndisina ropa muviri chii chiri kuitika maziso angu nemichi tudzeiwo nemichi chiri kuda kuitika muri kundinzwa here imboisai malove nemalikes guys aiwa handingangoi ndiri mberi ndichiwawata ndiri ndega imi musiri kuda samalove nemalikes isai malove nemalikes ndiwawatire zvine musoro nhamba ndaisa manditiisa nhamba tigofona ndikaisa nhamba dzacho hamuchadi kufona nhamba ndaisa hamuchadi kufona hamuchadi kufona ndinogoita nge ndiri ndega ndiri kungowawata everyday ndichiwawata ende ufunge hanzi umwe akaudzwa hondo nemurwere weufungu akamusora unogona uchisora kuti zviri kutaurwa nadhumebhika but ndichitobetsera vaviri oro vatatu ufunge nezvandinenge ndichitaura izvozvo hanzi usambotarise kuti nyaya iyi ndiri kuiudzwa nani kana kuti ndiani ari kundiudza iwe ingoteerera kuti zviri ndizvo here kana kuti unonungawo pamwe pane zviviri zvitatu zvinotokudzidzisawo pane zvandinenge ndichitaura senyaya yemabhenteni vanhu vazhinji vari kutodanana nemabhenteni ende zviri kutoitika ndo zhinji life yakutorarama vanhu vazhinji ekuti mukadzi mukuru chaiye ane 40 years nomwana adana nemwana ane 22 ora ne23 ora ne19 years vana vamazuva ano vari kukurumidza kukura mabhodhi avo vana vamazuva ano vari kukurumidza kukura ndo zvandiri kuti iwewo wamuwana bhenteni chinokutadzisa kuti ungomuudza kuti aiwa hazviite tasaoneka shamwari ndiri mai vako woda kudyiwa mari yako iwewe yauri kushanda kumakicheni kana kuti mari yako yauri kuita mabhinda uko ako mari yako yauri kuhasila mari yako yauri kutengesa wauda kudyiwa nebhenteni une vana kumba 4 or 5 vauinawo kumba uko bhenteni yeye wangoda kuzhakiwa iko kuzhakiwa vachiita chifast ikoko ndo kwawadira kuzhakiwa pamusoro pazvomubhadhara nemari yako iyoyo yaakuzhaka musoro sozuva yaakupindurudza munoreva here kuti hakuna varume vakuru vanhu vakuru vechizera redu vari koko anozhaka muzhakiro unoita mabhenteni hakuna here varume vezera redu wekuti ukataura naye mukataurirana chaizvo chaizvo panguva dzekunakirana ziya communication is the best munongonakirana kudarika bhenteni unoreva here kuti iwewe bhenteni ndiwo waona kuti ndiye atori right kudarika varume vezera rako hanzi unotowana mumwe mukadzi chaiko mukadzi mukuru anotokuudza kuti ini chidhara handichidi saka udi chidhara zvausiri kuda chidhara uri kuda murume wani uri kuda kabhenteni mwana wani mwana womwe mukadzi akaenzana newe chidhara uri kuchiramba uri kuda mwana akaenzana newe muda kuvhuna vana musana inini naivo vana vadiki vachowo vachitsiurikawo vachinzwa vachisiyawo vakadzi vakuru ngavadanana nevakadzi vezera ravo zvimabhebhi zvizereko zvimabhebhi zvizera ravo kwete kusweroti kuswero kumanyidzana neningirikini nevakadzi vakuru gaisika ngatikurei ngatiudzikei tichinzwa hani maona ngatiteererei ndakasoreka hangu ndikange ndichitaura nyaya yaikai but ndinokwanisa kutobetserawo vaviri vatatu vanenge vasiri kutodii asi nenge vasiri kutoziva asi ndopaya paunotozoridhawo kuti aizvedhumibhatondiudzawoka zvimwe zvinhu zvachitoitika mulife varipo muripo zvenyu muripo mudana nemabhenteni ndosikani musingaidi topiki iyo inhasi hamusi kutoida because muri kuziva kuti mabhenteni munotoziva kuti ndo anonyatsokukungurutsai ndoanonyatsokukubatai achikusipinai chaiko chaiko muchiisiwa musoro mugosi wotoita kusipiniwa wototogwa makumbo mai mwana wakatoita kupiniwa kutopiniwa makumbo anenge akaita kuyamwa wakapiniwa akamisiwa mudenga ndibhenteni akakupina achita kuzhezheudza katimbonzwa hello makadi henyu makadi palive tiri palive alright tiri nyaya yemabhenteni taurai zvenyu
ndongofarira kuchirongwa chamuinacho vati zvinosiririsa ufunge hako nekuti munhu anenge achitora bhenteni iye mwana mudiki kwaari. At least kana aine mwana wekuti unoti mwana wakasiyana naye kana ne2 years zvinonzwisisika. Nga pano mambotanzi kwandiri kunoku hazvite kuti akwire but ndichinyatsottarisa inini kuno kwandiri kuno kutori namai vatoriko. Vanotori nevana vavo kuZimbabwe. Vana vari kukanga waya. Iwe zvauri kuita munomu unoziva here kuti unozotadza kuchengeta vana ivavo nekuti unenge wafa. Because vana ava vakadzi vazhinji isusu tisiriromo futi vanhu vakadzi. Nekuti tiri kuti tikasangana navo vana ava tinovatora, then tavatora kwatiri kuvaendesa kwachona ka umwe munhu anotogadzira kuti mwana iye asabva paari ofuisisi bhedhi, umwe mwana wacho ari kutogadzira kuti mai ava asabva pandiri mbuya zvavo. Guys, ngaite vanhukadzi ngatidzi. Taurai Kola, tiri kukunzwai. Hello? Network yenyu. Hello Kola? Network. Taurai, ndakukunzwai. Hello? Oh, network ya Kola. Hello? Network ya Kola iri ku network Kola, network yenyu ngiri muzofona futi kana mava pana network munyatsotaura. Network yenyu Kola iri kunetsa. Network yenyu iri kunetsa. Handi mazvinzwa Kola anga achitaura hanzi una mai, kuna mai vekuti mai vava vari kuno kuSouth Africa apa kumusha kuZimbabwe ane vana kana 4 variko kuZimbabwe kuno ari busy, ari kuenjoy, ari kuenda kumapati, ari kuenda kumaklabu, ari kudanana naBenten, ari kumugadzirira, ari kumupa ari kuja neRiver, ari kuja neRiver Benten. Vana kuZimbabwe vari kukangana waya, vana kuZimbabwe vari kutambura. Imimi mai kuno kuJoni muri kugadzirira Benten noRiver, muri kumugadzirira zvinhu zvakanaka. Iwe vako vana variko kunhirikinuko vari kusafa, vari kutambura. Ndobva ataura imwe nyaya futi akati izvona vakadzi vechikuru ivavava vari kuti futi vakawana maBenten vari kunotsvaga mishonga vakugadzira maBenten. Benten uya akupusa, akushayiwa zvekuita nechembere yake amamwana yawana iyoyo haachadi kusiya. Ndo paunozoona maBenten mamwe anonzi azvisungirira agadzirwa. Koma muda kuti mwana aite sei? Mwada kuti mwana wechidiki uya aita sei? Tiri isu tiri kukonzeresa matambudziko. Wakugadzira Benten, wakumugadzira Benten uyawe agadzirwa Benten haachina kana zvekuita mai mwana. Benten anenge agadzirwa Benten hachina kana zvekuita, haachadi. Ndopaya pekuti manetsana paya wozongoti wochimudawo wozomuti wamusiya unenge wakagadzira mwana wevanhu ungozowa chinhumbu yakazvisungirira. Ndisirewo maLove nemaLikes zvandiri kuita chirongwa chakanaka, asi ndiri kuita chirongwa chakaipa. Ndimbondisirewo maLove nemaLikes. Vari kundifarira, vari kufarira chirongwa chandiri kuita mazuva ano, chirongwa chakanaka. Isai maLove nemaLikes mukuratidza kuti muri kufarira chirongwa chandiri kuita, chirongwa chinodakadza, chirongwa chinonakidza. Vanhu vachifona vachifara kudai so vachiratidza kuti ndiri kuita chirongwa chakanaka. Zvandiri kungoita chirongwa chakanaka chiri kuti tinenge tichiudzana, tichidzamisana, tichiudzana. Muno muRustenburg, tiri muno muRustenburg ndo mandiri. Tinenge tichizviona saka tichiti regai timboitawo zvirongwa izvi, maybe zvingabetserewo 2 kana 3. Hani maona hanzi vako vana vari kukanga waya, vari kurarama nenhamoko. Iwe uri kugadzirira Benten kuti aje noRiver. Benten ari kuja neRiver.
ari kujanorifa, iwewe vana vako kumusha uko vachikanga wayama mwana vari kuchengetwa naamai. Amai vari kurarama kuZimbabwe uko vari kuita maricho, vari kuZimbabwe amai ekuti vafidhe zvisukuru zvavo. Imimi mai kunoko muri kuenda kumaklabhu naBenten. Mai muri kuiti kuZimbabwe uko mukaona mari yamawana kumasahwira amawana, muri kuti nditumireiwo paketi romushonga ndiwane kupfeka, uchipfekera Benten, ndiwane kuzvigadzira uchigadzira Benten. Kutsvaga mushonga wokuti utsvage basa uchengete vana vari kuZimbabwe zvakaipei? Kutsvaga mushonga wokuti uwanewo wechikuru horaiti anoenderana newe nezera rako, mukwanisane kuchengeta, muchengete mhuri muri pamwe chete, zvakaipei? Pane kugadzira Benten. Ndo maBenten aya zvikuti zvinozokonzera wawana uchimuka kudai wanzi wangoudza Benten wamudza kuti handichadi. Wangoudza Benten kuti handichadi, unowana Benten akazvisungirira. Kungotaura kuti Benten handichadi, handichatodi nezvako, ndo maBenten ari kuzozvisungirira. Iye Benten wekuti anokufumura kune vamwe vana vezera rake, vakangogara panze pamabhiriji paya akutoratidza mabiya ake kuti ona izi heavy machine rangu randiri kukungurutsa mazuva ano ndakabata heavy machine. Tiri kubviswa unhu nemaBenten, kubviswa chimiro nemaBenten tisingazivi. Tiri kurasiswa tsika nemagariro dzechivanhu chedu nemaBenten. Kuri kuda kuzhezheudzwa, kuri kuda kukungurutswa, kuri kuda kunzi hanzi ndanyatsowana ane tambo inosvikira, kuri kuda kuburitswa ziya here amana. Hakuna munhu here kuti ukadanana naye wezera rako anokuburitsa ziya. Ingawani zvinongonzi communication. Kana wadanana nemunhu wako, communication is the best. Munongotaurirana moita zvinoenderana. Kuri iri nyaya yekungoda kungoita amana vakomana vanofona fonai phone number dziripo idzo dzakapiniwa idzo. Vanofona phone number dziripo idzo dzakapiniwa, vari kufona fonai namba dziripo dzakapiniwa. Tienderere mberi nechirongwa chedu, ende chirongwa hatisi kumbozochisiya. Tichatoramba tichimboenderera mberi nechirongwa chedu. Muchapedzisira matongojaira kuti uko kunoitwa chironga 3 na 3 kana kuvai. Mukangondoona ndauya pano motongoziva kuti ndidhume ari kuita chirongwa. Muchapedzisira mawanda, muchiuya henyu muri vashoma kudai muchapedzisira mawanda. Maakutouya mawanda, maakutonditsvaga kuti ko nhasi dhume hausi kuuya nechirongwa here, because muri vashoma musi kuda kuteerera chirongwa ichi. Muchatenge maakuta kutonditsvaga kuti ko dhume hausi kumbouyawo nechirongwa nhasi. Ndichitouya zvishuwa, because mazuva ano ndiri kuona kuti nhasi makajamuka, musi kutoda nhasi, musi kutoda muda kudya maBenten enyu aya. Ndiri kutsika mumagadheni evamwe vanhu, ndinozviziva kuti ndiri kutsika mumagadheni evamwe vanhu, ende ndiri kutofamba mumagadheni evanhu ndichitotsika. Inini sori zvenyu vandiri kutsikira mumagadheni, tiri kungotaurawo chirongwa. Handisi kuti ndatsika mugadheni yako, tiri kungotaurawo chirongwa. Chirongwa ichi chinogona chichibetserawo 2 kana 3. Nechirongwa icho chichi tiri kuitawo kubetserawo 2 oro 3 nechirongwa. Vanodawo kufona fonai tichienderera mberi. Febi zviri sei Febi? Ko nai vakoma, imimi vakoma mbokwirai kamutudzi. Anza amuedheki imimi vakoma, amuedheki amene kuti muri chikwirai mugodzoka vakoma Eltas. Amuedheki. Hanzi umwe ewo iyo taiona. Vanoda kukwira kwirai, requestai mukwire. Vanoda kukwira requestai mukwire. Mombozvitawo zvivindi kamo requesta mokwira. Moita zvivindi mo requesta mokwira kanhai guys. Mo requesta mokwira. Inguva iko idzodzidzi, because mai manje ndinenda kuda kutoenda kumba 5 ikangochaya ndakuda kutoningira. 5 ikangochaya chete. Hanzi taura zvako, rega nimbodeedza vanhu vauye. Lucy wazofona here? Imbofona Lucy fona nyaya yako. Nhamba dzandapina wadziona here? Imbofona nyaya yako. Panhamba dzandapina wanga uine nyaya, imbofona Lucy nyaya yako. Ndofunga iwe ukafona tobva taita ndionenge uri wekupedzisira. Tobatana mangwana kuda mune chimwe chirongwa chedu chamangwana tinenge tine imwe topiki. So imbofona Lucy, wanga uine nyaya yako. Nhamba ndapina dziripo pasasapa Lucy. Imbofona.
hanzi watoenda kumasleep over. Ndikutozviziva kuti nhasi vanhu vanotoenda kumasleep over ifriday izvi kwavachatombozviteerera here. Vatoenda kumasleep over kumabhenteni ikoko kana kuti vakatovharira mabhenteni mumasleep over. Ndokumbirawo tiketi zvangu rekuenda kusamabho. Vakutopema zvava, vakutopema, vakupema manje. Topema hanzi ndakumbirawo tiketi. Amana isine chirongwa chinoedza kudai imi makutosvika nekutopema. Amana munhu mutema ungamuita sei munhu webreak? Munhu webreak inini chaiye ndiri kuita chirongwa changu handisi kupema. Asi makutopema, matopema vakoma kaimimi. Chati zvakaoma mana. Ndinokumbirawo zvangu tiketi, vari kukumbirawo tiketi kana pane mbinga yangovaona mucomment section womunazvo ndikozviwirawo pachena akati ndikumbirawo tiketi rekuti zvindire kusamabho kwedu kubhora redu ratinaro musi wa21 September kuBinoni kuLakes ndo kwatinenge tichiitira sama yedu ikoko. Saka mukoma wangu wachitokumbirawo zvavo tiketi vakati mbinga uye ndioneiwo ndiri kukumbirawo tiketi. Ani maona nhasi ndasangana nemumwe mbingawo yangu neshamwari yangu yekuUK yuko ari muno mai mwana hanzi Dhumebi. Zvawakatodzikama zvautori munhu ndaifunidza kuti pandei ndichikuona paFacebook paya unoti ungori munhu anopengereka naimi ndiri munhu anopengereka here? Ndiudzewo kuti ndiri munhu anopengereka, ndisi munhu akadzikamawo here? Naimi ndiudzewo ingoni zvandine fesi inoratidza kuti ndine fesi yemunhu kwai ndiri munhu anopengereka here? Naimi ndinopengereka here? Unoratidza kuti flu mazana ari kudya magrapes. Ndikuratidza ndiri kudya magrapes kai. Ndikudya magrapes tikomba mumatama musi tono toda kutobuda kuti kudya magrapes. Lucy fona sha ndakamirira call yako Lucy utaure nyaya yako. Fona Lucy. Hello. Hello musei zvenyu. Hello. Taurai tiri kukunzwa ikola. Ndina Benten akandinetsa for a whole year. But Benten wachane zvinhu zvake. Asi Benten anenge achida mari. Ane zvinhu zvake. Akandinetsa but munhu wacho haoneki kuti munhu mudiki. Takazopedzisira takudanana naBenten uyu. Benten hazvichaiti tondiziva ende vanoziva kuti ndiri mukuru kuna Benten wacho iye. And akatonditengera mota Benten. Hey, ingazvenyu. Munogeza paiko vanotigogezawo pamakageza apa. Taura kola takateerera. Manje Benten wacho ari kuti akadisappointwa stereki nesaizi zvake. Saka autoda kuroora Benten. Imagine makasiyana kola, makasiyana nemakore mangani naBenten. Don't believe it. 25 years. Yui, kola mandi umesambadzi kola. Hey. And mai vacho vanondida zvekuti. Munondiudzei? Asamuoneki kuti matembera magogo. Asamuoneki kuti even tikaroorana pachasvika nguva yekuti achada tanga kudanana namaHMS ake. But iye haasi kuda. Auda kuroora, auda zvokuroora. Naikola, ndoda kubvunza. Asi mimi ganda renyu hamunyatsoonekwa kuti machembera. Harioneki kukura here stereki, harinyatsoonekwa here different yamuinayo naBenten. Neno kuti rinooneka iye haasi kuona here kana kuti mai vacho havasi kuona here. But lokuzana yangu uri kuiona here profile yako? Aiwa, handina profile. Hatidi kuti vanhu vazokuzivai. Munozongondiudza kuti ndini ningi vanhu vasingakuzivei. Profile wenyu haisi kuonekwa. Haisi kuonekwa paWhatsApp? Mirai nditawo paWhatsApp kuno. Iri kuonekwa.
asipo makatoglowa makatoglowa mai mwana makatoglowa makaglowa makaglowa mai mwana asi makamudyisa makamudyisei kana akandinetsa bhenteni akandinetsa. So indoda kubvunza naikola ko iye bhenteni wenyuyo haazosvika here nguva yekuti anoda kumbonyenga vezera rake maejimeti yake? Ndozvandiri kutotya but iye pare zvino ka akaperera tingori teki akaperera. Ndozvandiri kutotya kuti ndikaroorwa naye achatanga kuda nayo nemaejimeti ake but pare zvino haasi kuda, ari kuti akadisappoint kastereki. Pamuchasiyiwa ipapo munenge maenda mberi kola ati makatengerwa mota. Sorry? Ndati pamuchasiyiwawo ipapo munenge maenderera mberi anti mune makatengerwa mota chiitai mutenge gweimba ndo mabhenteni anodiwa anoita zvine ari kutogadzira so izvo zviritori pipeline zvemba. Munondiudze ikola. Hey sorry taurai kola ndinzwa takateerera taurai zvenyu nguva ndende zvitori mupipeline zveimba. Mundiudze and mai vacho vanotondida zvekuti ndo vari kutokurudzira kuti tiro makageza pai pamakageza tinogudzawo mai vake tine difference ye3 years namai vake. zvaanoshura kunyenga amai muri mai vake kai but mwiri wake so unongovhundusira ungafunga kuti kana tiri tese unofunga kuti maybe hanzi pamberi apo achakuchemedzai ndeumwe ari kudaro achandichemedza ndosaka ndisingadi zvikuru. Pamberi apo achakuchemedzai ndeumwe munhu ari kudaro uyu akati pamberi apo. Ichokwadi ndozvandiri kutofungawo. Ichokwadi ndozvandiri kutofungawo. Iyo ndakuedha accepta request yako yeukwire hanzi pamberi achakuchemedzai. Anokuchemedzai mamwana mambodla ndo mabhenteni ari nani muchimborla anokuchemedzai ndakatry ufunge zvakambotaura zviya zvokuti kana uda kuramba anoda kuzvisunga ndakambotry kuti hazvisweki. Vacho ndo vakatondifonera chindimwe kukwira tione accepta request iyo. Naiwe Anje vacho ndo vakatofona ikati mwana wangu ofa here chii chanetsa ndikati ndama zvichanetsa izvo mberi zvikanzi zvichinetsa sei hazi will cross that bridge when I come to it but ndiri kutoona kuti zvichanetsa because he's also handsome munhu wacho ari handsome zvokuti good achati hanzi roorwai tererai munzwi hanzi nevamwe hanzi kola roorwai kana azoenda tozozviona pamberi apa ndo zviri kutaurwa ndozviri kutotaurwa nabai vacho exactly. Vakomana ani mazviona ndozvitotaurwa namai vacho exactly zvanzi atozviona mberi ari kuda happiness mwana wangu. Saka ivo mai vacho vanotozviziva murudzii munhu uyu muZimbabwe. Hey makageziwa pakageziwa mwe pane mvura inoerera chaiko inoti mune vana here kola mune vana here imimi festibhoni yenyu yakurawo sei? Yakakura komana aita nyaya inonakidza mukuru Angela usangoise request usingadi kukwira iwewe ndokuenda worega kukwira waisa request auchadi kukwira Anje waisire request yacho kola vati vane vana vavo 4 hanzi kana zvinama
hanzi kana zvina mai bhokozi vana mai ndo vanonetsa kuti wauya nechembere. Vanhu vari kutsigira ndi vanhu vari kukutsigira zvira kuti vanhu vari kuda mabhenteni vasikana yuwi inga zvakaoma vanhu vari kutsigira vakomana. Hey, kairo kola Yes, guys. bisa pane voice pane noise kusvika kumashure. Zvima noise kusvika kumashure. Pane noise kusvika kumashure. Ndo nyaya yacho hanzi rorwai. Yesi Anje uri sei Angela? Unotiwo kudini nyaya iri kutaurwa namai vari kudanana naBenteni wavo naPaula vari kudanana naBenteni wavakasiyana naye ne 25 years. Uri kutowo kudini nyaya yavo? Aiwa, Vakadini? Pagezwa nyoka ndo pavakagezwa nezvivindi. Vane zvivindi here maya? Paula uri kuzvizwa? Vane zvivindi shem. Hanzi mune zvivindi. Saka moda kuti Paula vasiyane nemunhu wavo here? Aiwa, ngavashingirire ndo zviriko kana vachifara vari mumereji ngavashingire ndo mereji dzacho rodi. Hani vari kuda munhu wavo. Hanzi dzima vari mucomment section dzipanoisi. Paula teerera zvekutaurwa nevo hanzi kana uchida munhu wavo shingirirai ndidzo mereji dzacho dzamakada idzi shingirirai. Ini hangu ndangofarira pakuti muri kuchengetana kana muchipiwa mari mota makatengegwa isati tahwa nekudanana nekuenda kudzinganga nekumaprofita hapana chabuda tahwa nekufamba kola hapana chabuda kola kuenda kupi manje mai vake vakazwa kuti tamboita misunderstanding ndiye anotokunda mutsvapo kuti rudarire mumwe roora wangu munotiudze aiwa uri kunyatsodzvikwa kuti uri murudo ende uri kusekerera zvekunyatso Kola ainda bye bye guest. Kola ari kunyatsoratidza kuti ari murudo ende Kola akazvibatira munhu wake ari kunyatsoratidza kuti aiwa ari kujola ameno henyu vamwe vasiri kujola. Ndanga ndichitaura nyaya yemabhenteni manga muchingoita senge ndini ndoga ndangozvifungira nyaya yemabhenteni. Hani mazoone kuti kutori nevamwe vari murudo akageziwa paiko naimi vamwe naimi vedu we akageziwa paiko vamwe vatinde tinogeziwawo tione ukangowana bhenteni anokutengera mota nokutengera nemba moti zvakaipa hazvina kuipa kwete kuti wowana bhenteni waunotengera imba bhenteni waunoisa kwai hakuna zvakadaro zviriko zviriko vari kutorarama mai mwana vari kutoirarama upenyu huri kutoenderera mberi zvinhu zvavo zviri kutoenderera mberi vakuda kutovakisirana imba mota iyi yakatovepo iripo kwesu manje vana mai hei mwamuchiti kwai ndiri kunyepa hani mazuva akakuti ine handingotauri topiki yandisina yekungofunga ndakudze kuti zviri kutoitika zvine malaki nemalaki ekuti vamwe vari kuitigwa iwo kwete zvako iwewe unenge dhumebhi wakuenda kukicheni kunotsvaga mari yawashanda kukicheni wakuchengeta bhenteni nemari yandaenda kunotira mari choko ndakuuya ndakupa bhenteni ndo zvandiri kuti izvozvo hazviko hazviiti kuzvibvisa unhu ana chido kumusha vari kusafa nenzara variko kumusha kona ambuya uko ndakuchengeta bhenteni wandawana mujoni kuti zaita sei vana chido vari kusafa variko ndochengeta bhenteni wekuti akaenda pabhiriji apa anobva aratidza vamwe vake kuti honai ziyevhi mushini randiri kuzhezheudza mazuva ano ndakazvibatira ziyevhi mushina ziginda goriya rangu ndikuta kuri zhezheudza ndikuta kuri sumudza gumbo kuti tsika wakadai imbotsika wakadai imbodai so chichakadaro ichocho asika ukawana bhenteni anenge akaita sewakola zvipindira unenge usina kupinda here nai unenge wapinda Kola ina hangu mashoko maviri andoda kungokudza hangu Kola ndeyekuti imbodananai asi uchenjere kuzosara uchichema mekushuwa zvinhu zvako zvauri kuita izvi uri kuita wakangwara makuita zvinhu zvenyu wakangwara ndiwo mashoko andoda kungokusiyira kuti tamba wakangwara Kola nekuti mangwana achasangana nevanhu vezera rake achanyenga vezera rake
iwe uchazosara uchichema, unenge wapinda murudo nemwoyo, ndo wapinda zvautototi uri kupinda inonzi chii mudziva, zvauri kuita kupinda mudziva nemwenje kwawakaita ukukola, wakatozvipa zvivindi, wakazvivindisa wega kola kuinda ipapapa, so wotoshinga. Hello Kola. Hello. Hey, how are you? Muri sei? Mushandini right kuri sei koko? Kuri right zvako. Vachazochema vozwana zvavanoita ka they always go back vanozokotsvage age amai vanenge vachitonzi magogo iya anenge achinzi magogo vanenge vachitonzi magogo taurai vanenge ane vake chaivo chaive zira rake hakuna kwazvinombosvika inguva chete. Teerera vari kuteerera, taurai Kola, vateerere vatorewo maadvhaisi kwamuri, vachiteererawo kana vane maadvhaisi avaroda kunzwa vachinzwawo kwamuri, taurai zvenyu Kola. Kola abva adonha, Kola ati izvona ndanga ndichida kungotaura zvangu kune mashoko maviri matatu kuna mai avo vati vari kudanana naBen10 wavo kuti dananai zvenyu, asi hakuna kwazviri kusvika. Once aona vezera rake achaenda nevanhu vezera rake, ndo mashoko ataurwa nani naKola, akati dananai zvenyu. Ndakudana ndinambokudana no, akati achaenda zvake nevezera rake kana achinge aona maeji ake vezera rake, obva arova pasi mukomana, imi mobva masara muchichema, imi munenge makanyura saizvozvi makanyura, mobva masara muchidi muchichema. Ndiyo advhaisi yataurwawo naKola, handisirini ndapa advhaisi, asi Kola ndiye ataurawo advhaisi yake. Hani muri kuzviona? Muri kuzviona here kuti tiri kutowanda achirora music. Aiwa mai manje ndiri kutodona ndakuda kuenda hanzi ezilongu ari kupinda musvitsa bho akati akuda vadiki momupa mukana imi mosara mumba menyu. Okay, hanzi neumwe uyo Kola uyo hanzi ezilongu mapinda musvitsa bho, muri musvitsa bho, muri murudo rwenyu rwakanaka, hanzi kana akati anoda vana vadiki mumupa mukana oita zvevana vadiki, imi mosara muri mumba menyu. Ndo mamwe maadvhaisi ari kutaurwawo nevanhu. Wava munhu mukuru Kola, unotorawo maviri matatu madzidziso dzauri kuudzwa nevanhu, iwe unenge uri kuzvinzwirawo, une pfungwa dzekudhisaidha, unoziva kuti vanhu vandiudza kuti zvakati zvakati. Uchaonawo mamwe mashoko ekutora, mamwewo mashoko oonawo kuti aya haiti, nekuti isusu zvatiri kuudzwa nevanhu hatisi kuti zvakanaka zvese, hatisi kuti zviri 100% correct. Tiri kuisa musoro pamwe chete tose, tiri kukazhanisa pfungwa dzedu tose tiri pamwe chete. Handi kupangana mazano, tiri kupangana mazano, tiri kubetserana tichipangana mazano tiri pano pachivhitivhiti. Handika mirai tinzwe kuti uyu ndiyu arikuda kufona ndiani uyu. Hello. Hello. Ndadzoka. Maadvhaisi ndikuinzwa, maadvhaisi ndikuanzwa. Ndo mafiro andinawo futi neniwo, ndine mafiro ezvinavo. Ndosaka ndakamboti inini Taurai ndaisvira izvozvo. Pachasvika nguva yekuti achaona maenjins ake ondidisappointa. But zvakaramba mai vacho iyewo ari kuti akadisappointwa sereki nemaenjins ake. Amene chinozi munhu wacho ane rudo. Ini nazvire kuti handina zvangu, ndiniwo ndine zvinhu zvangu, ndinezvitwa kuti tushoma ichoto, handisi munhu ari desperate for zvinhu. Kuti ane zvinhu zvake.
Basi nenokuti yacho tinoifambisa sekadzi pane zvino munhu iyayi wekuti ndozvekuti anenge achida kuprovha kuti haiwa ichichi chakadai hapana zvakadaro nemazvo kuti kwese kwaanoenda toenda tese even maaccounts ake nditori nemakadzi ake kana ndichida kuita shopping I can shop using his cards. Akuti akadisappoint munhu uye ari kuita kunge ari kutofixa ma-age mates kuti haasi kuda ma-age mates ake pare zvino ndozati zvinogona kuchinja later on ndo mafears andinawo also kuti maybe later on munhu yachachinja unokona right because mai vake vakatogara naye pasi kuti ndizvo zvawafunga here ndiudze zvauri kuda ndo zvawafunga here zvikanzi zvikanzi handidi kunzwa kuti mangwana kuti chichi zvikanzi mama ndo zvandafunga ndo zvandada alright saka panga pashauka nevamwe maadvise vachiti iwe kana zvirizvo zvaada izvozvo chimutora muroora nemugare mese kana azonetsa munozvionera kumberi ndo maadvise anga achitaurwa nevamwe akati kana azonetsa munenge muchingozvionera kupi kumberi hanzi akarwadziswa zvakanyanya nema2000 anogona ari munhu akarwadziswa anototaura kuti handisi kuda kuona ma2000 handisi kuda ma2000 handine zvema2000 handi muri kuzvinzwaka muri kuinzwaka nyaya kola ari kutaura vanasisi vake vadiki vofutwa ndiri but vanotifarira mhuri yese inototifarira saka imi mikola munotarisira kuti imi mati mune vana venyu 4 saka muchatarisira kubarira vamwe vana vaviri here oro vatatu haini kuti ndiite mwana hazvichaita ndakura tumebi saka manje imati achiriwe iye ane 2 imune vanyu 4 iye ane 2 atori hake nevana atori hake nevanawo asi panodawo kake kubatanidza panodawo kekubatanidza ukama asika panodawo kekubatanidza ukama muzvioni kekubatanidza ukama kanongodiwa zveapa kekubatanidza ukama yangu tumepi mungoita wani kekubatanidza ukama ndokuti mari inyatsobuda bhegi ribude rudo gunyatsosimba chaigo kekubatanidza ukama kuti kana ichishambetesa ringachida kushamisira kuti anditi ide wangu anenge akandibata zvakosa even kuenda out nina ndichafarira kuenda out but ndakungoendawo kuti iye kana ada kuti aendini what can I do ani maona hanzi nevanhu vekubatanidza ukama bhodhi ndichinyara ikoko kwatinenge taenda out kwacho kuti maybe vanhu vari kutoona kuti ndiri mukuru kwaari memi muchitonyara kuti vanhu vari kutoona kuti maybe muri mukuru kwaari memi muchinyara asi iye hatombozvikendengi manje anenge achitonakigwa kuti ari kutoratidza kuti ari munhu kune vanhu vakanyura ndavozviona kuti kune vanhu vanonyura rudo guriko 9 no aiwa aiwa makanyura zvinozvonetsa mangwana hanzi nevamwe vanhu wekubatanidza ukama bho sekutaura kwandamboita kandikati mochingoitawo 1 wekubatanidza ukama aiwa munhu wenyu ndewenyu munozobvutirwa vanhu vakavavhura meso pafacebook vanokubvutirai vanhu vakaita sana dhumebi vazere manje ipapa tinobvuta vanobvuta angohwa kuzi kwai munhu anochengeta uyo akati maiwe panochengetiwa kandopangwa apa anobvutawo tongwadziwa nga zvakaona
eimhisa ndimba rume chairo. Alright, Kola, thank you, Kola. Nekuti nini ndinoziva makore ake ndechinyara, but munhu asingaziva angafungire kuti munhu takasiyana kuti ne25. vana vamazuva vakungokurawo, vakukura, vakuita vanhu vakuru. Handi waona utombozozvioni kuti uyu munhu mudiki, unenge uchitongoona kuti maybe pamwe makainzana apo chitori chanana chaiko chaiko. Hani maona inini zvangu ndinomurespekta Tumepi because anondirespecta, saka neni ndomurespekta, ndomupa nzvimbo yake. ndini wamwe ndiri kutsiura ndine wangu wandodanana naye 191 ndiri 190 asi Ben 10 here asi Ben 10 takainzana. ndotomurespekta zvokutesa mukezi akatirika zvona sei inga ndisingazvifarira izvi anenge achitaura zvakanaka. Muri kuzvinzwa here vanhu? Isai malove nemalikes kana muchizvinzwa. Isai malove nemalikes guys. Kana achida kuita decision. Isai malove nemalikes. Malove nemalikes guys. Muchitifarira chirongwa chaDhumebi chaanacho mazuva ano. Isai malove nemalikes, malove nemalikes. Mazuva ano ndiri kukupai chirongwa chakanaka wani. Nine way. Isai malove nemalikes. Hello. Alright. Kana ndinzwe macomments, ndipinde mucomment section ndinzwe kuti vanhu vari kuti ndikunyepa hameno but ndozvazviri Tumepi. Ini ngati ndikuudzi ndine nyaya yakadaro. Alright, Kola, thank you for sharing, Kola. Maita basa nekutishaira nyaya yenyu. Vamwe tinenge tisingatombozivi kuti zviriko. Saipapapa vamwe tatozivawo kuti zvinowanikwa. Thank you, Kola. Tatozivawo kuti tisingambozivi guys kuti unogona kuwanawo Ben 10 wekuti anotokuchengeta. Hani maona vabereki vakatobvumirana nasaizvozvo. Saka maadvice atangomupawo Kola iyayo ava munhu mukuru, anoonawo maadvice ekutora, oona mamwe maadvice ekusiya, mazvinzwa. So tinoda kungotendawo kuna Kola. Ane mamwe maadvice anoona kuti aya ahaite, aya anoita maadvice. Hani maona pari zvino ngaambomanya nechitanda chake kusvikira akaona kuti chitanda changu chakuvhunika, osiyirawo ipapo pavhunika chitanda, osumudzira. Asanyanye kupinda nemwoyo. Ukapinda nemwoyo nekuti uri kuzvipinza nemwenje mudziva, iwe ndiwo wakuziva Kola munhu wako. Asi murudo hamutozoshaikika kupinda nemwoyo, nenyaya yekuti kudanana kwamunenge muchiita unototi upinde nemwoyo. Lina Matare zviri sei maakuuya ndakuda kuenda because tambotaura mazuva ano ndokuudzai wani kuti tasarigwa ne 4 minutes 5 tinenge tichibva wani munozviziva. Mazuva ano ndinokuudzai tinotanga chirongwa chedu every day na 3 topedza na 5 tinenge tine topic yedu every day yatinenge tinayo papage rino iri. Vanenge vasingazivi kuti papage iri rakanzi Smelly's Diaries irori munoriona rine page hombe rine profile yavo vaine dress. Munofanira kubata time nenguva za 3 kusvika na 5 kuziva kuti Dhumebi aine matopiki aanenge anawo. Tichifona vanenge vachida kufona vachifona. Hanzi rudo ibofu, chokwadi rudo ibofu. Unogona saizvozvi patori nomumwe asiri kutomborara nekuda kwangu ini nezimhino rangu rakabvashanyara kudai iri. Pane umwe asiri kutomborara achitoti munhu uya ndoita wekudiko naye, kozoti ini handisi kutorarawo nemunhu wangu wekutoti mukamuona munenge muchitoseka murodhi. Saka zvichinzi rudo ibofu. Hani manzwikisisa. Kozotiwo vamwe vari kugadzira maBen 10 vachitora mishonga vachigadzira vana vaduku. Izvozvo tazviramba pano. Aiwa, usagadzire mwana waunenge waona, nekuti mwana iyeye akazokufira mangwana unoti kudii, hauzo regret here nelife. Iwewo wauraya mwana anenge mwana wezera rako. Kana uchinge wawana Ben 10 anodusa zviri nani, kwete kuti iwewe uduse Ben 10 asi kuti iwewe dusiwa nemaBen 10 acho.
iwe dusiwa. Ndobva ndati nemiwo mabhenteni, vakadzi vezera renyu variko vanowanikwa. Tsvagaiwo vanhu vezera renyu, musamanyire kumashuga mama, ekuti kana mamanya mazogara pamabhiriji penyu munenge muchiratidzana kuti wona ndakazvibatira gendagoriya rangu, ndakazvibatira munhu wangu. Aiwa, vezera ingawani vari kungowanikwa. Ndofunga nhasi guys tatandara 5 dzinenge dzakushaya nezuva redu ratatandara ranhasi irori. Ndinoti musare zvakanaka, tobatana muchirongwa chamangwana chinotevera. Mangwana tinenge tine imwe topiki. Ndakati vanoda kufona munofona panhamba dzangu. Regai ndisiye ndapinda nhamba dzangu dzeWhatsApp idzi dzatinofona idzi hadzisiridzo. Vanenge vaine topiki yavanenge vachida kuti iningire 065 691 00246. Nhamba dzangu idzi rega ndisiye ndadzipina. Idzodzi dzinhamba dzangu idzi vanenge vachida kufona vachizouya netopiki yavo. Munouya netopiki dzenyu mondifonera moti Dhume-B, tinokumbirawo kuti nhasi umboitawo topiki iyi. Ndinoita zvamunenge mafona iyo topiki idzi ndakadzifonerwa nevanhu vakati Dhume-B tokumbirawo umbotiitirawo matopiki aya maviri. So takavha imwe topiki. Vanenge vaine matopiki avo munofona, vanenge vaine nyaya dzavo munokwanisa kuhita kuinbox yakanzi Dhume-B. Ndinokwanisa kuvhura ndoverenga. Kuinbox kwasisimeliko kashoma handipindi handiverengi. So imimi muno kana kuinbox yeiyoyi yandiri kuningirira ndinokwanisa kuverenga toita topiki. Kana kuinbox yakanzi Dhume-B ine Zimbabwe tobata nyaya toita matopics edu. Vanoda kufona munobata. Muve nezuva rakanaka ranhasi, morara zvakanaka, mopfeka zvinodziya kunotonhora, mozora Vicks, mozora Vaseline, mopfeka masokisi, mogara muchimwa mastoni nemajinja zvinodziya. Kune flu isingaiti, Vicks yako, masokisi yako, Vicks wotora wopfeka direct uku kunhasingeni kana uri munhukadzi. Imwe Vicks neVaseline wozora pasi petsoka, imwe Vicks wozora mukati memaoko, imwe woisa uku kugadzirira kuti ugare uchidziya. Wotsvaga stoni nemahozi ako eblack nemahozi ako eblue woita senge unobhoilisa stoni iya wokanda mukati womwa. Stoni iyoyo inokonzera kuti muviri wako urambe uchidziya, muviri wako urambe uine kanhapitapi kakanenge kainako. Muchisangana naDhume-B muchikamu chinoteera tichakupai zvidzidzo zvakawanda. Rambai muina Dhume-B. Bye bye, see you.